dai mharidzo dziri kuparidzwa nevarume vari kuserukwa dzekuti Mwari ngaanamati kuti vanhu vakomborerwe, uye dai mari dzekuti chegumi chikabviswa munhu anoita mari, because kana uchikomborerwa kana kubvisa chegumi iye anochiparidza wacho ngaambokomborerwawo, because handingakupe chegumi changu uchiti kana ndakupa ini ndichakomborerwa, iwe uri kuchiparidza. Mwari ari kukunyimirei nesipika chairo hauna rekunyepa naro, uri kukwereta. Wakafanana nemunhu anoputa vodya achiita zvekukatirwa mudzanga. Tirakukanika uchibva panapa kana uri mbeu yekuponeswa auende kunobvisa chegumi. Takazvitaura pano tikati vanhu vachanyadziswa nekunyepera vanhu. Saka toda kuti tinzwe kuti chegumi chinobviswa here. Usambonyeperwa shamwari ukana uchibvisa chegumi uri chireshe chemunhu. Chegumi ndicho unofana kuregera kubvisa masikati machena wodya mari yako. Kana uchifunga kuti wakachenjera, kana uchibvisa chegumi uri data windi chairo chairo, uri surusuru remunhu, unobvisa chegumi unopenga.